Yakaipa song. Oh. Rewind the mambo duties pan the place. Song yakaipa. Song iri deep in. Mascara say, how are you guys doing? Muri boy, mira indi vare dora. Muri boy. Mascara say naivaran. Mascara say naivaskana. How are you guys? Chiri go China. Maenda kuchina ere imi vakadzi. Maenda kuchina ere kana kuti hakuchisina China. Kuchine China chemadzimai ere. Kana kuti hakuchaitwe zvechina. Aiwa, the song is very beautiful from Mambo Duterere. Muri boere. Mambo vanozomboimba zvekuti unonzwa kusvika pedo pedo. That was a beautiful song. That is a beautiful song. Big up on yourself, Mambo Duterere. Maenda kuchinere ndambouya zvangu kuti timboita kachina ka 2 minutes ke China ke kungotaura zvedu zvatinotaura 1 or 2. I know a lot of you guys miss our station yatinoita manheru Thursday. You miss it because that station yeibatsira zvekuti yeibatsira vanhu vakawanda, but ndangofunga kuti hey, tonight I'll be working somewhere saka ndisokwanisa kuita, but ndangouya maskata naye kuti tingotaura naye. Wasu nokumbira ndivhariro curtain riri kundiunzira zuva rakanyanya mukati munomu. Can you just come here undivhariro? Muri sei my ladies. So a lot of people vanondibvunza zvakawanda wanda at the back there. Thank you so much. Ndivhariro zuva riri kubuda. Ndikuda kuti timbongotaura kachina. Timbosipakana on a Thursday. Thursday taiziva vakadzi vachienda kuchina ka. Taitomboenda kuchina ka vana maititi. Do you know kuti hatinangotanga tiri single kudai takatotanga tiri vakadzi vevanhu. Unotonzwa mwe munhu achindigrafa kudai kundisa mugrid rema ex angu. Pana asina ex. Vamwe venyu makatoluza number ini ukandibvunza kuti ma ex ayenyu maititi mangani ndokudzwa kuti 5. Vamwe mune bhazi kudai, vamwe mune Mini Cooper, vamwe mune makopolo, but no zvaita unge angu ashamsira. Ndakaona yesterday, I don't know, this blogger akakropa ma ex angu ese ndobva handisa pakati pawo zikanzi, can you imagine? Ungarove nehana nemunhu adata 5 people ndo zvingakurovese hana. Just because you know me, wotofunga kuti ndinda break a record. Kune vanhu vane bhazi rema ex. Kune vanhu vane zupu koso rema ex. Muri kunzwa? And you know what, chimwe chinhu chinosakisa vanhu kuti vafunge kuti nekuti akaitirwa nyasha dzaMwari akawanawo murume akagarisana naye. Hapana munhu akambopinda marriage asikana tinyatsotaura. Hapana munhu akambopinda marriage achiti ada kubuda kana kuti ada kuzopinda mune imwe kana kuti mune relationship. Vanhu makanditarisa kudai soka handinambobvira ndakawanikwa ndichifunga kuti ndichasiyana nemunhu wangu. But ma circumstances ndo anozoita kuti ubude, endedzi manguva ubuditswe unobuda wega sokuti uchienda. Pane vamwe vanhu vari kuvarira because vanhu vanonyanyotya. Ndinoona vanhu vanobva vati vanhu vanoti amai ava ndofunga ipfambi nekuti wabva pane imwe imba ukaenda pane imwe imba. Hakusi kuda kwako ka. You cannot force things ka. You cannot force things kuti hanzi ndoda kungonzi Mrs. Ningi usina mufaro. Mumwe munhu ndi Mrs. Ningi but Stonye nakapedzisira kuirangarirwa. Akapedzisira kurangarirwa amene kuti gore ra 19 gocha nembe. Rakapedzisira kurangarirwa nemurume wake. Vanongorira side to side so pakati pane bridge, Bechnaf bridge. Asi kana akabuda kunze ukanoda kuti ange iye ama problems ake esari right. Isu tiri type dzavakadzi kuti nandimire kana zvinhu zvisina kumira zvakanaka ndinotora kamutundu kangu ndichienda nekuti handidi kuzvimanikidza ende kufira pachinhu. Ndofirei pachinhu. Hapana pandinoda kupromota munhu. Iwe kana wakanirwa nyasha dzako naMwari wakawanika ukagara mu1 marriage, aiwa Mwari ngaakutire zvakanaka. Inyasha idzodzo. Kugara pa 1 marriage inyasha, kugara pa 1 relationship inyasha, ende Mwari vanenge vakunzwira nyasha. Taito zvido zvekuti happy 10th anniversary, happy 20th anniversary mudiwa wangu, happy 2000. Taito zvido zvekuchembedzana nemunhu wangu ndakamubata so tichitendedzana. But kana muzviti tichiramba wauchida kuti ndiite sei? Ndisati ndaendera mberi
nhasi ndiri pafire musabve zvenyu teganai muvaudzodanzi street prophetess vari pano nhasi ndoda kumbodzikadzika ndoda kudzikadzika ndanzwa mweya wangu uchiti dzikadzika saka mukaona ndadzikadzika unongoti go deeper mama handitika ukaona wabatwa ingoti go deeper mama because ndichange ndichiita imwe go deeper isina kumira zvakanaka china tiri pachina kana zvanyatsokubata ita ari roya kuti zvifambe hatipo pakutukana hatipo pakushoropodzana toda kumbodzidzisana china inini I miss china chemadzimai I miss it saka panapa tisati taenderera mberi nenyaya yedu sezvamunongoziva peji rineri ndere munhu ndipewo feni yangu yayo iyi yekuchina iya ndimbozvifena pana pari kupisa papa ndinomira zvakanaka sanendera mberi guys. When I come here to advertise or to talk about people or to talk about businesses or to talk about profits or to talk about companies hazvireve kuti ndiri masecretary avo. Ndinoona vanhu hobo vanoti ndikataura nezvemunhu munoda kuzoya kuinbox kwangu muchindibvunza kana kuti nhamba ndipe iyi yekudai sokote iyoyo imwe idiki yekutakura mbegi. Vanotanga kuikwa ndiri nei maititi kumunhu iyoyo makataura teereresai kana ndichitaura. Apa ndoda kutaura nezvamadzibaba masango we all know him. Vanouya pano papeji kana vachitravela vanouya vachitaura kuti hanzvadzi ndiri kuenda kwakati ndiri kuenda kuUK kuAmerica. And a lot of you munogara muchiya kuinbox wangu nei maititi madzibaba vanobatika papi. But when I'm talking about madzibaba munenge muchitange musina concern. Muda kuyozofladha inbox yangu kana ndabva palive. Batisisaiko zvinezvi. Handichadi zvanhu ramba achiuya kuinbox kwangu achindibvunza handizi secretary wevanhu vese ini ndinongo advertise ndotopfuurira ndichienda handitika thank you so much munhu waMwari. Ndakudza kuti panapa pari kupisa nhasi ndoita ndichifena for the fanning handitika it's too hot ndoita ndichimbofena. Madzibaba masango vari kuuya kuSouth Africa. Imbi vanhu vanondinetsa kuWhatsApp yangu vari kuuya kuSouth Africa vanenge vari panonzi paPalma Hotel. Muri kubata Palma Hotel Kempton Park. Kana tichitaura vari pano vachitaura zvinhu zvavo munenge muchange musina basa navo. But kana vapedza motanga kuuya kwangu kunhingirikini kuinbox kuzofladha nei maititi nei vanoona ina handizivi zvekuona kwemunhu kana kusaona kwemunhu. Ini chandinoziva ndechekuti munhu anouya kwandiri kuti vatete ndiri kuda kutaura papeji renyu rine platform revanhu ini ndoti huyai handitika vanhu vouya votaura zvavanotaura zvekuona kwavo kana kubatsira munozoenda kuinbox kwavo. Madzibaba vanzi mangwana chaiye vanenge vadzoka kuSouth Africa vari kurakidza kuti vari kudiwa kwakawanda. Madzibaba vanenge vanobatsira handiti because the way he is traveling ndofunga vanenge vari kuziva zvinhu zvavo. Vanenge vari paPalma Hotel muKempton Park kubva musi wa28. Batai madates handitiri muchechi izvezvi ita uchibata zvandiri kutaura muchinyora manotsi kuratidza kuti muri kuteerera. From the 28th to the 30th of November 2020, Madzibaba Masango will be at Palma Hotel, Kempton Park. Anditika. From the ngati tichitaudzana ndoda kupedza nezvamadzibaba masango ndiende pamberi nechina changu nhasi ndakuzoti ndauya pachini. From the 28th to the 30th November, madzibaba vanenge vari kuSouth Africa. 28th vhiki rino iri vanenge vachitokwira vachiuya koko kuSouth Africa. Manhamba ekuvabata please kwete nhamba yangu handizi secretary wamadzibaba handitika ndi please from 28 to 30 ina handizi secretary wamadzibaba masango ndaneta nevanhu vanouya vachinhangirira panapa vachindinetsera nhau yamadzibaba maititi madzibaba venyu vano manhamba aya ndakutonyorai mobva maenda straight ikokoko straight. Please I beg you Wasu come and read out this number for me. Ndikuisa manhamba avo kuti musandinetse mubva maenda ikoko kwavari mubvunze nhunha dzenyu kwavari straight vanenge vari kuSouth Africa. Pane vanhu vanotoenda vachida kuyereswa nei vamwe vanhu they pretend as if havaendi asi kana utapedza live unoona vachizara kuinbox wangu ndazviramba. +2 chiwaso +2778 656 3064 anditika right oro ndikuisa manhamba avo then I'm going to pin them madzibaba masango oro what wasu +263
776 581 698 oro +263 773 066 354. That's the number dzekubata madzibaba vamunoita kunge musingavafariri kana vari pano, asi kana ndichingopedza live munozara kunhingirikini kwangu kuinbox maititi ndibatsireiwo ndinovawana sei. handizi secretary wavo, handitika ndadzoka zvakare kuzokutaura kuti vari kuuya. This is the number. Munobvunzirana ikoko, pana ari kundibvunza kuti vanobhadharisere vanodii. Please munoenda ikoko munovabvunza mowirirana zvamunowirirana. Inini handizi secretary, I am just an advertiser nekuti page rinenge rine vanhu vakawanda vanoda kuzivikanwa pamaplatform akadii akawanda. Saka guys, manumbers avo ndaisa, indaiko munoyereswa. Musade kuda kudza kufadza vanhu uchita kunge usingazvide uchizvida. Handitika kana uchizvida ita, kana usingadi rega. Hapana anomanikidzwa, hapana anobatirwa pfuti. Ende dzimwe nguva pamunoenda kuvanhu ava zvikasaita hazvirevi kuti munhu itsotsi. Do you know kuti munhu yekuti asvika pane mwana anenge achitoti uyu akanyanya, uyu akandigonera. Koita mwana kuti ina handina zvandakaitirwa. Saka kubhilivha kwako nekutenda kwako ndokunokusvitsa paunoda kusvika. Ndozvandofunga ini. Unozonzwa muchiti ndakaenda zvakaramba kushanda. Zvakafanana kana nevakadzi, vakadzi vakasiyana. Hazvirevi kuti vakadzi vane shure hombe ndovega vanoroorwa. Chero une flat base unogona kutopinda mba ukachata. Ane shure hombe akatadza. It's by choice. Someone's poison is someone's meat. Someone's meat is someone's poison. Saka ngatingogara ukangozvibvuma zvekuti zvinogona kuita kwauri zvigorambira kune mumwe unobatsirika. Anditika. So get in touch with Madzibaba Masango. He will be at Palmer Hotel, Kempton Park, South Africa from the 28th to the 30th of November. Mandinzwa here vanhu vaMwari. Hallelujah. Nasi tiri pachina. Anditika. Hanzi na David uri kutaura nonsense. Aiwa waita hako David. Iko ndoke kutopesera unge uri pano pa page nekuti handina chandaona chandataura chiri nonsense kawo. Iwe ndiwo untori nonsense unoteera munhu antaura nonsense. Saka gara takubvisa zvedu ku nonsense kawo yacho iyoyo kuti usanyanyone nonsense. Kutokuitira favor. Ukaona uchindiri ndinotaura nonsense ndokuitira favor yekukubvisa pa a nonsensical person, because ini ndiripo kufadza vanoda kuteerana ne nonsense. Ndatenda umufunge zuva ranhasi handipo pakuswera ndichinetsana nevanhu. Ndakakuudzai pepe ndikati if you hear me, hear this mouth shouting, ndibvunze kuti ko maitwa sei zvemaititi. I no longer have time. Ndikutoda kuti ndikunyanyodzika level nenyaya yekuda kupindura unnecessary people. Anditika saka mazano handichaite izvozvo. Ukangondiita zvawandiita ndinongokubloka ndokuitira favor. It's a favor that I will do kuitira kuti usandione. I know kuti kune vanhu vanobatikana nekundiona. I know kuti kune vanhu vanoda kuti ndife. I know kuti kune vanhu vanodhiniwa neni. I know kuti kune vanhu vanosvotwa neni. Aiwa ndinongokuitira favor muranda. Don't worry. Ndongokubvunza zvangu. Handiti ndongokubvisa kuitira kuti usandione ndokubloka azvakanaka zvinenge. Anyway, back to our Thursday. Tichitaura kudai so pane vanhu vaimbondibvunza kuti ndikutaura nhasi tikutaura zvechina chemadzimai nemarelationship nezvemudzimba. Ndoona vanhu vanondibvunza maititi munopfeka mawigs enyu ari keli munoshandisei. Ndoda kukurakidzai chiwigi changu ichi chakadai. Hanti muri kuchiona? Let me know kana muchinyatsoona. Ndoda kukurakidzai zvandinoshandisa. Kune vanhu vane makeli wig aya ya ma Brazilian aya vanogara chingobvunza kuti munoshandisei. Do you know kuti ndinoshandisa mvura? Vamwe vanhu they actually think kuti ndinoshandisa munoshandisa mawigs enyu anenge akanyatsoita keli. Did you know kuti mvura chaiyo kana wig yako Brazilian iri original inoshanda nemvura? Ukatora mvura yako, this is my wig. As you can see, it's very scruffy. Anditika, this is my wig. Mira indiende ku bedroom. Because zvandoda kutaura nemi nhasi ndakuudza kuti ndoda kuita kutaura zvese. Ndirigirewo mvura ku bedroom. Nhasi ndiri kuda kutaura chaizvo. Mira ndinyatsenda kuri ku bedroom kwangu. Don't worry. Right. Ndanyatsouya ku bedroom kwangu kwekuti
munenge muchinyatsondiona. Muri kunyatsoona handitya? Malights achona zuva rakanyanya kuti ba. Ndipewo cheya nhasi ndida kumbonyatsotaura nevakadzi. Hanzi chi right. Ndipewo cheya ndinyatsogara. Saka ndatora nzi pane zuva. Guys, kana makungoti pese pane zuva ndipapi pasina zuva. Kopana paparise. Right, ndisiro chair panapa nditika. Kopana pamakunyatsoona here zvisina zuva ndarifuratira cause mudining mangu muri kunyatsopinda zizuva rakati bherengende chairo. So farai iro curtain ton right. Handina kuti ndozora Vaseline guys. Ndati ndinozora mvura. Ndiana kutaura zveVaseline. Right. Hai. Ndibakidzirewo light. Ndikurakidzei zvandinoita mawigs aya. Right. Ndipeiwo mvura. I have closed my curtains. Today the sun is out. Zvine heavy force chaizvo. Ndikunyatsotsvaga pekuti munondiona kanaiko zuva iri rakuda kuti ndisazviitire live yangu zvakanaka ko for the why zuva richionereka. Reka tinyatsovhara. Tikauya apa ndidzimirewo light. Dzimai light Tony. Pana pabho handiti guys. Ndabva pane white. Hanzi ko china chana baba chiriko here. Ndati chiriko. China chese nhasi chiriko. Light rubo. Chimbobakidza. Ameno zviri kuita lightning. Guys. Ndichati chimbobakidza to light. Bakidza futi. Tada! I think now zvabo. Hanzi ipapo bo. So this is my water. Anditka, I want you to check out tichitaura zvedu. Iyi ndiyo mvura, ndiyo wig yangu handiti. Anti manyatsoiona zvayakaita. Mvura inongoita only kana iri original. Kana iri fake. Aite handitika ndinzwisisei. Kana iri fake aite, but kana iri original iri real totora mvura yedu. Handimukona ndine bucket rangu remvura. Handimurikona mvura iyi yandiri kuisa. Ndoda kuti muzoona difference. Handitika unotora mvura yako zvisinomboti moisturizer or whatever. Handitika imvura kaiasikana. Musazoise pama fake wigs. Ukaisa pa fake wig inobva yazoita zvisizvo. Handitika ilesson yewig yandoda ngokuitisa iyi kuti mvura inotoita kuti wig ite very curly. Zvekutoti unogona kutofunga kuti ameno zvinoshamisira zvaiswa. Handitika. So I am doing this wig so that you will see the difference. Ndakutorerai iri very scruffy. Saka apa ndiri kuiisa mvura so that munyatsoona difference kuti mvura can help. Vanhu vanotambura vachizora zvinhu zvekuti wig inosara yakuita kunge magumbezi. Handitika. I'm just putting water here. Uya ari kubvunza madzibaba. Vari kubvunza madzibaba ndakuudza kuti from the 28th of November to the 30th vanenge vari paPalmer Hotel. Palmer Hotel muKempton Park. Namba ndo dzandakapina idzo dzamadzibaba. Handitika ndidzo namba dzavo dzandakapina idzo. Ndoda kuti munyatsoona kuti mvura inobatsira pamawig. Handitika. Regai ndinyatsokupfekerai munyatsoona ndichiisa mvura. Muone kuti inopesera yakeli sei. Handitika tichitaura hedu nhunha dzedu nhasi ndiri pana kuti tinyatsotaura nhunha.
nuna timbotaura zvevanhu vanoda kutaurisa nekushoropodza kuti hanzi from one man to another. It doesn't necessarily mean kuti wazoita pfambi nekuti wabuda murelationship. Like I was saying, kuti kune vanhu vari kunzoko vanotonyara kutaura kuti ngativerenge izvezvi kuti maex ako acho mangani. Auri kuswera kundiudza kuti hanzi amaititi won't stay in one place. How many exes? Sure, iwo maex 4 iwayo ndo amabva mandipambiri kuti ndazonyanyoita. Inini problem yangu, I am that woman asingade kuchitwa. I know it's very difficult. Unonzwa vanhu vachiti kana uchida murume asingachite umba wako. Do you know kuti there are actually good men out there who do not cheat? Vasingatochite variko, nyangwe vari a few. Let's not promote each other kuudzana kuti hanzi murume wacho kana uchida kuti murume asachite creator wako. Unga create murume asingachite. If you are a man, handitika. If you are a man, wozvipira kupinda musvitsa nemukadzi wako, oti for better for worse, through thick and thin, in richer or poorer. And wapinda muchato saniki wapinda muchato chapter 5.11. And then wapinda chapter 5.11 here, wakusvika unotutana negudza mudungo. Kokana dai waida kungoita inonzi dai waida kungoita vakadzi vairi, ungadai usina kupinda muchato chapter 5.11. Unofunga kuti nyini wandirora wapinda neni chapter 5.11 oda kundishare, and then you expect me to tolerate nonsense. I don't tolerate nonsense. Handidi kusheiwa. Handidi because inini I believe kuti zvaunongo uchita ndikuzvishaya. Kana waingoda mukadzi ane shure yakakura ungadai wakangonotsvaga mukadzi ane shure yake yakakura iyoyo ongomurora. Handitika you can't start noticing my weaknesses zangu nhasi, because when people are dating it takes a while muchidanana. Muri kuona zvaita wig yangu? Can you see my wig now? This is water. Can you see how different it is? Saka pana chitangokwedza kukuudza kuti mvura inobatsira. Anditi kana murume unoona murume achizoda kutanga kushoropodza mukadzi later on, kana waingoda mukadzi ane shure yakakura kudai, ungadai wakangotsvaga from the way to go, kuti kuda kuzotanga kuudza mukadzi wako kuti body yako haindiitire kana kuti zvauri haundiitire. Do you know kuti mukadzi anotogadzirwa newe? Tombotanga kuvarume nhasi china chana baba nechana mai. Murume ndiwo unomeka sure kuti mukadzi wako ari fitting, befitting zvauri kuda iwewe. Kana uchida vakadzi vanopfeka zvakadi, tengera izvozvo upfekedze mukadzi wako uone kuti abudere. Kana uchida kuti mukadzi wako aitwewo mashadows, haikona kugara uchimuchoropodza, ita kuti adzidziswe. Handitika kana uchida kuti mukadzi akupfekerewo matights, uchida nonyenga vematights kuti tenga matights acho uye nawo mumba, mukadzi apfeke matights. Kana uchida kuti mukadzi wako aite kunge zvechihule-hule, ita mukadzi wako, kwete kuenda unotora mahule-hule. Ita mukadzi wako zvauri kuda iwewe. Kana uchifarira vakadzi vemafirimu, ita kuti mukadzi wako aite wemufirimu. Kwete kuti mukadzi mumba anopfekedzwa rudhuku. Chitarisa varume vanenge vakadzi vanonyengwa nemurume wacho. Mukadzi anenge karova rudhuku rumwe rokunoti chiko. One vanhu vanonyengwa nemurume wacho. Kunzoku zvinenge zviri zviheavy mama. Mukadzi anenge achipfekedzwa masi long dress aine dhuku every day. How then do you see kunaka kwemukadzi wako? How then do you see kubatana kwemukadzi wako? Unongoona vevamwe uko. Dress your wife according to what you want. And my decisions in marriage anoda kuitwa wanyatsofungisisa, kwete kuti uchiri kumboda kutamba. Unonzwa munhu ati ndakaora ndiri mwana mudiki handina kutamba, wangu wakabatirwa futi. Waida kutamba uri kupi? Pane munhu anobatira munhu futi kuti ngatiroorane. Handiti unenge wazvipira kuti pepe nasanda kura sanda kuziva zvandikuita. Hakuna munhu anoroorwa achiti hanzi nasanda kuziva zvandiri kuita. So long wakutogona kubhevhura unenge uchiziva zvauri kuita. Saka let's not give to reason tusina basa mumarriages. Ende vamwe vakadziwo hamugoni futi uzoita keep up to standards inodiwa nemurume. Vamwe vakadzi zvamunopfeka when you are going out there, murume wako cannot even take you to work, to his workplace yekuti kubasa company kwaita function anotya. I'm not here kuti ndifevhere kuti vakadzi varume anotya.
ndine mwe murume wandakazombotsura rimwe zuva achiti mukadzi wangu I have to call kuti ndinomutora kumba kuti nditange ndamuvhiwa kuti zviri kuita here oro else ndoshaya pekupinda maititi. Ziya zvinoda murume wako iwowo mukadzi kuti murume hadi kumakiswa. Do you know kuti varume sosange vari pane vanhu ka havadi kumakiswa. Ndosaka uchiona murume achizotora hure kuenda naro kunogocha nekuti iwe wacho unomakisa. Murume akakuti uya kunzvimbo unoshaya kuti hari yacho yanga ichitwa iri kubva kupi. Dzungwa powder kana kuti mablouse acho anenge akaita zvimwe zvokuti murume anoti anonyara so pane macolleagues. Ndoda vamwe vakadzi vane varume vanoshanda kumaofisi nekuma high office uku. Murume atanga kufunga kuti ngozi yandakawana. Ngati google yasikana zviri kutrenda zviri kudini zviri kuchena akuzi kupfeka zvinodhura. I always tell people kuchena kupfeka zvawinazvo but zvakanaka zvakachena zvichienderana newe. Kana une structure check your structure first. Togara tichitaura zvemastructure izvo. Mumwe munhu anoda kubata indoseka vanhu vanodanza maititi une flat base. Do you know kuti ndanditomborina flat base randogara ndichipiwa mbirunzi une flat base. Harinaro ukura but harizi flat base. Unopfekawo zvinhu zvinoenderana nebhodhi yako kunyatotanga wabvisa pamira kuti bhodhi yangu yakamira sei. Handitika bhodhi yangu zvinoitei zvandokupfeka. Oti une chidumbu chine chakadai ndonyatsoburitsa dumbu rangu mazona ndoribusa kuno kwese kwakadai so unopfeka imwe hebenike kati ntii kunoko uku kwese kunenge kusina chinhu kwakanzi ntii kunoko azvibude guys. I don't wanna lie. Azvibude. Every woman is beautiful. Every structure is beautiful, especially when it's dressed properly. Handidi kuti nditi ndashoropodza munhu ane body inini handidi kushoropodza zvekuti zvozvonzanzi amaititi vangu achiti body shaming. Every structure ine dressing yayo. Kana uchiziva kuti kuseri wakarohwa chaizvo zvedho siyana nekupfeka zvinhu zvinoti mpa kunge amene hazvibude uku pamwe nongo nedumbu riya rakaenda uku. Pfekawo zvinhu zviri flat zvekuti vanhu havazonyatsoona kuti mukatuma zvina unyatsodii. Handi munozvona. Then ukana une mabhodhi ewo ane makezi nechiwo pfeko zvinoenderana obudawo representa kumurume wako kubasa. Kana wauya mbosvika pfekawo zvepambawo zvakanakawo. Ende dzimwe nguva kana gym chaiyo is very important. Asikana umbopota uchimbojima kana kumbomhanyawo uchimbotendera kana zvaungakwanise kungoitawo. You understand what I'm saying? Pane zvimwe zvisingaita asikana hatidi kunyeberana. No, bhodhi yako chainoda hakuna bhodhi inonzi yakashata. Chero ukaita kaslender chaiko chaiko. Unotori nemamwe madressing ekuti kana wakapfeka vanhu vanoti wow. Chero wakaita chidhavdunda unotori nedressing yekuti ukapfeka so vanhu vanoti haiwa pakapfekwa. Kuziya zvinoenderana newe nemakalazi ako kuti usamakise murume. Unoda kusara pamafunction wakaita se murume anoenda kumichato. Makambona kuti michato is meant kuti kana muri couple baby handei kumuchato wanhingi murume ane ari ega so achitarisa madress vamwe amai vari kumba anozoti akauya pano anomakisa. Pfeka zvekuti murume wako anonzwa kuvhaira newe so kuti madhamu yangu ichasvika. Madhamu yangu ichasvika muchaiona wakachena. Like inini mazaro ndakatoisa upgrade dressing yangu because handidi kukunyebera yana oga vanochena. Imi munouza kuti manager anochena. When I went to South Africa and she introduced kwa kune my brothers aoga ariko kune my friends. Unomira huchu na vakadzi vachosu vaka unoziva unoti apa pakuda kuti inonzi top up yekuchena. Top up chaicho yekuti unozoti aiwa no I need to upgrade. Murume wako kuti atendwe kuti arespectwe zvinobva kwauri mukadzi. Kuti unongoonekwa kunge ameno chimwe chinhu. Pfeka iwo zvinhu zvakanaka. Kunaka kwechinhu hakuzi kudhura kwacho. Vanhu vanofunga kuti unongona kutopfeka Gucci but isina kukufita unoziya. Ugopfeka kana Louis Vuitton yacho igosakufita. But ukapfeka zvinhu zviri mix zvinomecha zvichidi chero zvakachipa zvinobuda. And I don't believe kuti expensive things ndo zvinofita. Kuna vanhu kuti kana akapfeka so uchinzi hembe yakaita 1000 unopinda pasi petebhuro kuti
nekuti inenge isina kubuda. Koita mumwana unotora bhero rake che5, chitopu che5, chisketi che10, chisnika che20, akarova $50 yake, but unenge uchipa kutenda kuti yauoni manje. Mothers yakarova smart. You understand? Saka let's be smart. Touya mumba chaimo chaimo. Vamwe vakadzi vanofunga kuti mumba kuchenesa mumba kuita marooms akawanda. Ini ndakambobvira ndakatombogarawo mu1 room but waiti ukapinda mu1 room yangu yakarongeka. Because vamwe vachiri kugara ma1 room ka ndo bedroom, ndo dining, ndo spare, ndo chi, manheru ndo toilet unenge nechigaba chako cheweti. Variko vanoita chigaba cheweti izvo chidaira ameni Satani abhoikani. Handisi kutaura zvekunyepa. Vachiri kuva nezvigaba zveweti kuma1 room. Chigaba ichocho cheweti chinoraswa na10. Murume atoenda kubasa, munhu akubuda nechigaba chake. Variko vanoita chigaba cheweti. Vezvigaba zveweti daira ameni Satani abhoikani. Mu1 room so because toilet inenge iri pano sekoko. Atidi kutaura ngetisina mbogarawo muma1 room. Ekuti toilet inenge iri kuzasuku. Manheru unenge uchityika kumuka. Oita chigaba chako chaunocheka so halfway. Chaunenge uchitanyangarira usiku so. Chigaba ichocho chinoraswa na10. Munenge matomboya kana mavisitor 2. Achamwa dzake dzemakuwa. Chirimo chigaba ichocho. Cheweti. Kuti naye amurasi chigaba. Chigaba chenyamurasi. Chigaba variko vezvigaba zveweti. In this day variko. Ndikutotara iyo. Ndikutotara ndichiprofita. Itai God deeper street prophetess. Chichinhuwa. So weti yemukadzi kati inonhuwa. Nomuzoti weti inonhuwa. Sanike yekuseni yaya. Inenge ichinhuwa. Iye apedza. Murume abuda basi. Odzokera magumbezi. Chigaba chiya chichirimo. Unomuka kusenseni unorasa weti yako. Ene chigaba choti ngachigare chakaiswa domestos. Ndikutotaura ndikudzidzisa munhu wese from 1 room to suburb yacho. Oiswa domestos muchigaba chako cheweti oswera chakaiswa mvura nedomestos. Wema weweti uya unobva munhuwiriro domestos. Chonyatsonhuwo zviri nani. Pamwe pacho katoshokonzona kuti chinde cheweti chinenge chichiti kupu weti. Yababa namai vanenge vachifambidzana so makwikwi eweti usiku. Ndozvizivaka baba vakamukati chororo mai vamuka chororo kana vane mwana 1 ndinozviziva zvandiri kutaura mu1 room mwana womuwoti chororo imomo iwozomuka na 10 kurasa different types of weight, different types of orasa na 10 musadaro asikana kutsvaira mumba kuchenesa mumba kuisoko bramba muchipinya munhu kuti mumba amwe mukadzi akarongeka. Vamwe vanhu mukavhura mabhedzi avo vanhu like macouples aya unoona pakati peshiti pane round kura kuti apa ndo pakatambirwa bhora nezuro. Haugone kuchinja mashitsi kana kumavhura kumuka maseni wowaranyura magumbezi wotora mashitsi aya kana kune zuwo wachawoyanika. Unoona kuti come in apa shitsi rinenge rine round so ndo pane pakatambirwa mechi yacho nezuro wacho pakatota kuti to pachinhuwa kuti iano abvisi anongoshifta oenda pa next pakaoma kudai otovata. Asikana ngatisadaro kana tomuka kana kupeta magumbezi anongopasiya padaro ovhara necomfort unotonge kunzwa chimwe chisimiruso chekuti vamwe vanhu varume venyuka havambozvitaurewo havambotaure varume but anenge anzwa apo ndopo unofarira kuvhara musoro nepiro murunhuwo iroro runhuwo runenge rwakadaro so runhuwo munoruziya sex inonaka but inonhuwa hatidi kunyeberana asikana sex inonhuwa poto rumwe runhuwo rwekuti unoshiya kuti zviko zviri kumboitika. Ona mumwe munhu anoto kamepi kako patambirwa bhora otovhara zvake neblanketi manheru baba vacho yavo ita futi rimwe mechi vozadza imwe goalpost anongoshifta kuti mangwana inenge rine tumepu so shiti rine tumepu so
tumepu toloza nezuro takatambira goposti nechekukona panenge pane chimepu chako vasikana nekuchipa kwakaita mashitsi ngatisadare nei vasikana. Unoitawo kana 3 pairs dzema sheet 3, it's okay. Kana usinga afford hakuna live inonzi hanzi ana mai chiti munotaura because munenge munazvo takatobvone kutoshaya ka but itozvo chero zvikaita 2 ukawacha ichichoma ichiwodzosera chiwowacho ochoma. You understand asikana? Tinoda kurayirana. Inini vanhu vanotanga tanzi ada kurayira kunge anenzi ane murume. Ini ndakatomboita murume ende ndiri kutoita futi murume futi incoming murume. Ende chipo chandakapiwa naMwari nyangwe inini ndi mumba macho muchinetsa kugara. Why mangu muchinetsa kugara? Inini handidi kuchitwa. Ini handidi kukunyebera yasikana. Ipapo handigoni zvangu. Inini ukandichita nyaya yacho naipere inonzi world war. Panoita world war ukabvunza timu rese kuti chamakasirana chi uzombonzwa kuti pane murume anoti ndakamusira kana kuti anotaurisa kana vese ndogona kutokudza nekuti uyu ndakamusira iye akatonderesa ndozva kuti ndakasirwa zvakati. Handidi kushayiwa because zvese zvaunenge uchida I can do. Ndakatozvidzwa kuti ndiri multitasked. Saka une uchitiza uchindemi unochibuda washayei mumba kana iri lula togona kuita all night yepresent worship unotopesera watiza pambed. Saka chauri kutiza chi kana iri respect tinotopfugamo maswera say dead maswera say uchi respect vanhu vese varipo neva usingade unenge uchingo respect nenyaya kuti unenge uchida kuvavarira kana kuri kupimpa tinopimpa isu indinopimpa munhu zvekuti anosora chititesa pagirazi kusvika ndini here kana kuti ndiri mwe munhu because nechida kuti level rienderane so. Saka iwe unoda uzotiza kuti hanzi ndazochita nekuti chii for chita une reason iri enough yekuti mai vekwangu vanoti kana wasvika panhau dzacho vanoneta zvino inini ndinoita all night prayer. Ende yangu all night prayer handimirire kukwenywa ini zvinoita mwakadzi anovata akati kwinduko achitya kukwenya murume wake. Ndinoti kune vakadzi kunzoko vekuti anovata akagumbuka zvekuti unoti chiiko apa chagumbukira neyekuti haana kukwenywa kunzi chimbouya apashaya mukwenyi. Saka kuti achitanga munhu manje anotanga kufunga kutya murume kudaro. Murume is supposed to be ningirikini a friend of yours. Kuti unorara wakati quint nekuti uda mwanzo yako nokuti inandimire izvozvo. Ndinototi kukwenya kana akatarisa uko kutokwenya andozomuka ndati opakati kuti tsana uyaika kupresent worship ko makafambirei kwangu uyai kupresent worship. Unomirira kukwenywa apa kunobva kwatamba maclax kuti kuchitamba maclax une mukadzi mukuru kuti kwindi waitwa sei handina kukwenywa. Unomirira kukwenywa nani? Kwenya munhu zvinhu zvifambe. Unokwenya munhu kana usingagone kwenya chingoenda dhaza ikoko unotanga ngopuruzira downstairs wakanyarara unofunga kuti downstairs iyo haizvinzwi chaunenge uchimirira kukwenywa. Saka akasaka kukwenya usiku hwese woita sei? Unongodzika naro roko iroro naro godipa woita otsinzinya kana uchinyara ukangobata uchipuruzira unotonzwa kuti maeffects acho unonzwa yakuita vibration kuti osati right anozongotena oga kudai so inenge yachioma kunge ningirikini oza kuti ndakutopazwa pano. Saka unofunga kuti ukasakwenya iwe wakapreswa shame. Unongotarisa kusaidi kana uchinyara
kungoisa roko ikoko zvinopedzerana asi ukaona achiruswededza zvinoreva kuti pamwe haasi kuda but ukaona asingaruswededzi ane achitoda ipo paya marineta bhoshoro uchiri marineta uchifila kuti temperature iri sei unorinzwa so rega rimbo bhoshoro charakanakira zviri rangogumwa chete so utanga kuti richivibrate unozoona resimba kuda zvati right antinozvona ndiri kutokutipira imwe akadzi ari kumba kutoti hanzi murume wangu vamwe vakadzi vanombonditekstira hanzi maititi ndii ndichitoda ndinongorwa 1 round rasingagutsikani kana usina kugutsikana tell him sha handina kuguta sha tangombijana saka kana usina kuguta uruda kuuta sei utovata vakati kwindi utunzwa rakuridza ngonono apa zvinopiwa sei kurara usina kuguta unopinduruka ka 2020 wapadzui ukati kunge uri kuita manightmares kwani hauna kuguta hanzi najoe bad influence yei nai ndiri kuita bad influence andina bad influence andiri kutaura I'm talking to married people and I'm talking to people that always come to my inbox nema issues avo udza munhu che hapana usamudze zvoku vamwe vacho nje unozoudza zvokuti unorohwa vamwe vacho hamugone kutaura skiri racho novhezi ndochicha waita ichocho udza munhu zvakanaka baby I think tangawo uchitowo slowly handitika because pano mwana anokopinda anga ari kumhanya mu 100 meters atopedza ugoshauti kondozva vava kuindirei pamusoro but unoudza munhu wako chatangombijana ndichifilo zvinhu izvi handitika tozota kumafast forward toita takuenda kumapeni anti unozvona your partner is your friend communicate ndiye wawinaye hapana chekunyara chaunotya chikudza munhu wako unovata wakati kwindi unovata usina kuguta musiwo mangwana akauya futi vamwe varume chanotaka kurova nhasi anoita kana 4 days asina kana kukupisa mushini ugotambudzika ndo pamuno vamwe vaive vachizoita maextra ina ndiwanzokurudzire mukadzi kuti ita side kunzou for a woman so hazvibude but ukaudza munhu wako kuti shaini handisi kuguta itombijana uchipindowo uchinyatsorova uchitomascruzi handinozvona kuti kungo waitwa sei uri kumhanyirei usiku nekureba kwaunenge wakaita so talk to your partner communication is very important ende nyaya yekungotsamwa vakadzi mune system wofuti yekuti kana ukatsamwira murume unoda kumutsamwira nedownstairs manje varume vamazuva vanei nazvo iwe ndiwe unokaura uchiti wakatsamwa ko paunozotsamwanuka unozomutanga sei hanzi naFebi asi Rose akadzokera yes Rose akadzokera ari kudzoka December kuna 28 koko she had to rush back for vana Rose ane vana ati munoziya saka akadzokera paangangoya nezvinhu zvatiri kugadzira kunoku you know I'm becoming Mrs. I'm becoming Mrs. And at this time ndakadzwa kuti Mwari this is my last bus stop for ivavo zvakatopfura wekutanga akandihurira handigare wekutanga akandihurira akandinhumburizira best friend yangu ndikasiya wechipiri akachata neni same handiti ndikasiya wechitatu angari ani zviya mumwe wamurungu uyu murungu handimbodi kunyeberai murungu ndakatomusira iyo nhau yandiri kutaura nezvayo murungu ndini nyakutomuti is not doing murungu wamunoswera muchiparedha muchindikropa nayo aya anga ane kabhatani kakadai ndikati Mwari ndibatsirei handidi kuchita kabhatani kaive kekuti ndakati Mwari ndibatsirei ina handigone kuchita ka I'm not like that ndiri one man one woman saka murungu yaiva nekamwe kabhatani first time anazotanga kuona naye because ndakatanga kudana naye achiri kunze uku azouya muno muzimbabwe
takazouya muno first time taingoonana tichitaura and we would be kissing and all that anditika kwakuzoti the very first day rakatada kutanga kuita encounter ndakaona mashura bata ndandakambona button rakadaro button munoona pakapesera nzara yangu yekiri button ranga rakadai mubvunzei zvese aindipa but ndakati mwarika ndibatsirei ndisachite baba ndakamutaura kuti babe I love you and I appreciate you for everything but I don't want to lie button iroro rakandivhiringidza ndakati pane chinobudera ndakatonyatsomusiya ndakamusiya zvakanaka ende yakazviunderstand akatoti neniwo life yangu ndinotorambirwa izvozvo zvebhatani izvozvo mukundisa murungu ye aiwa nebhatani ndakati mwari mukunodarirei chokwadi bhatani ndakatomutoti how do you even wiwi nebhatani rakadai handisi kuda kutaura zvekunyebaka ndikukutaurirai chokwadi zvandakasira ndakatoti handidi kuchita handidi kuzowanika nda kubuda kunze kuti ndigutsikane ndikati no we can be friends. Do you know what up to now murungu yeye is my friend up to now. And how are you tichoseka ende nanhasi haasati aroora munhu andikutora nezvake nenyaya yebhatani rake iroro musiwo ndakati aiwa no we can't continue because ndakati nditsvage kuti zviri papi nditsvaga panguva yake kudai kutsvaga ndingaone chinhu ndikati nei Jesu kuti zviri kupi zvinhu kudai ndikadasi ndiri kupoya side ndikati chirega nyatsa ndiani ari kutambisa light guys kutsvaga kuti ndikati asi ndiri kumusana izvo ndiri kumberi ndakashokwa papa ndiri kukunyemberai iye anofanira kuiswa muguinness chaimo because button chokwadi namwari ndikudai hanzi naChristine iroro Francisca iroro button ranga risingakure iroro Francisca button iroro ka Francisca hanzi ndipe yangu Francisca how many times I call you button iroro haritombokuri chero chero kurisa mukanaka rinenge richitotsvedza mwari ngaandiregerere haritomboiti but chero ndikakupaka unotomudzosa zvako because ndikuziva zvandiri kutaura unoridzosa aiwa hanzi nauyo ana titi vakakuteerera ino havatomborimo ana tita ilaiti riri kubakidzwa mumarooms aya havatomborimo marooms momo I think kana kuti ruda kutsvere is just blinking. My kids are not here, don't worry. Handitaura izvi vanhu vangu varipo nditoriwo munhu ane brain my bad avapo saka iroro chero vakati ndinoridyaga unogona kuto hapana chokwadi ndiri kukutarai saka ndikandoti aiwa comrade ka aiwa fambai zvinhu ende hanambozviramba mufunge but ndaitoda kuti andiwane because munhu ari bho zvekuti nanhasi ariko munhu ari bho last number munhu ari handidombokunyeberai hatinambobvira takanetsana but nhau yebhatani ina ndidi kutadzira mwari handidi kutadzira mwari yani handizvigone zoti waroorwa wamumereji wotanga kubuda kunze I'm not that type of woman. Saka ndaiziva kuti ndikada kutorana nebhatani iri kai miedzo ichawanda
then ndobva ndazodata uyuwo Benten uyu 1 Benten wandakadata mulife yangu 1 andiziviwo kuti mweya wangu wandipinda iyo pa every person that I dated is the worst mistake I made. The worst mistake yekuti ndakati for the why wekupedzisira wandazodata. The worst mistake mnoiza iyo inonzi wrong turn chaiye pafilimu ya handina more blessing pane vanogona kurishandisa more blessing shamwari inini ndinogona kushandisa but ipapo ndakatadza waibata usataura zvausingazivi ndobva ndazopedzisira worst mistake yandakazoita zvangu yekuzodate someone was younger than me uye handitombomuverenge kana mudhairi remaex yangu uyu anga ari an opportunist uyu nototi an opportunist wandakadheta naye an opportunist yokuti ndikada kutaura kana kuti chika it was a mistake of my life yokuti Mwari I think pane zvaida kundidzidzisa ene ndakatodzidza waitokakosora handina kutozombokontinya Alicia handina kutozombokontinya ufunge I just had to tell the person because you know what I can't ko waikontinya kana kuti ndinoenda pamusoro waenda pamusoro papi asi pamusoro pedumbu waenda pamusoro pei saka ndakangoti musiwe ndiwandikabva ndangoti no it can't. After that and we broke up zvakanaka even up to now we are the best of friends. Antombonditextira tichitotaura nyaya dzingori general but ndaitoti Mwari dai vaita kuti anoitwa ndakazoendawo kudzimwe nyika kundakaona kuti futi kunitori nemasejari ano enlarge even kwa Dr. Yewood kwako vano enlarge vekuwe kwa Yewood vaya vanto enlarge zvavo ndaitomboti ameno kana Mwari anditendere ndichamuudza but hazvichaite because ndamunhu wemunhu ka I can't be discussing that. You understand? Saka amen nchaita find way because uku Yewood vanto enlarge chero iri diki inogona kutobuda yatohombe mari yako chete uku kunodhura chete so long une mari yako anditika. Then the fifth one usati 6 and none no the aiwa inini matando kubloka manje andina kuya pana pakuzotukana nemi saka kwadandudza jangi ndokubloka ndokubloka ndombokunyebere because I'm here to have fun not to be kunduudzwa kuudzwa zvisina basa nditi ndakuudza ita I'm not in the mood yekutukana nevanhu. The fifth and the last, that's the fifth and the last. Manya sorry dama lips. Fifth and the last. Saka ndotonono chindi kropa zvinenge zvaramba unoda kuti umanikidzire relationship isiri kubuda nekuti hanzi vanhu vamwe vanyu muri kugara muzvigurupu zvema relationships nenyaya yekuti hanzi vanhu vanozonditi zvakazodini shamari kana pasiri kupari kupisa ka inda vanotonhorera kana pari kupisa inda panotonhorera kuti zvokuswera uchiudzirwa nevamwe vanhu vekutoti ivo vari kutosafa uku unofunga kuti chero ndichibvuma kuti ndingowanika ndichigara nebhatani zvondipei izvozvo mubhaibheri chaimakatora kuti therefore a wife shall live their ningi and the husband shall live they shall become one flesh unoita one flesh nebhatani unoita one flesh yei iwoda kuzvimanikidzira vamwe vanogara muzvigurupu yote every day vamwe kune 3 months asati atomboziva kuti achatombounusperengera pekuti what is love making chayo autatoizivi uri kungogara mapreti nemapoto mapreti nemapoto love making kuti tisperengereiwo mainingirikini mai whatever misisi yacho tisperengerei kuti love making makapesera kuipiwa rini hamutatorangaririka but kuda kungonzi ndakagarira kunzi misisi plus not mina
not mina. This is the last. So ndotoseka vanhu vaita kufamba vachitsvaga max angu vachimakrop unondikropa ndindatanga nazve zvekuita max4 zvashamisa. Vamwe venyu mune makopolo ende hafu chai vanenge vari 30 something akatanga kuverenga kubva achitanga kuita mhandara kuti tiverengereiwo vamakanetsa navo mukunetsa kwenyu mukukura kwenyu. Vamwe matokanganwa nhamba chai but moyapona it's too much. Munhu wepi one hope from grasshopper. Iwe ndisiye ndite grasshopper kana zvisiri kuita ndichatoita hope grass chaiyo. Munofunga kuti zvinoshamisa izvozvo zvokunzi hanzi ndazoita 4 max. Vamwe vabvunze izvezvi akatanga kuverengera unozomumisa kumuti makasi Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel, Mikael, Ruben, vese Elijah, Elisha, vese vakapfura nepo. Hoda kunyepera kushamisa kunge zvinonzi iwe ndiwe wazoshamisa ndindazoshamisa kuti hanzi ndakaita max4 inews here dzingatosheyiwe kuti hanzi news someone dated 4 men inews. Chintaulila makopolo cheko variko kunzoko hanzi vana vangani kunge zu ivo tu ivavo ndo vaungada kutondipira history kuda kutondiitira the study of history ko iwe vako 5 baba vangani ivo tu ivavo ndo wabvoda kundipira mbiri sereke kuti hanzi ndine game park. Iro game park rakamboita vana 2 game park chairo rakamboita vana 2. Tintaulila 2 ndo ndidanzi pa ndaita game park ko iwe une 4 ko iwe une 5 tozoti kudi tichagiridze nhau dzacho ipapo tikadzifambira asi unoda kuya uzotaura zve2 otaura hanzi ndane game park. Apa pari kuya 1 chiujende chimusani chine musoro bhangu sababa acho. Chiujende chiri kuya ichi 3 odanzi vana vangani unofunga kuti zvingandibate izvozvo. Ujende achisvika manje ujende anenge achilenda panyika. Ototi hanzi ndabatwa maparts ndabatikana nekuti vanhu vari kunditaura kuti ndakaita mwanani wangu baba ndikaita no saka wanga uchida kufira pana baba ivo vacho vari kukuabhisa vachikuita rafu nekuti hanzi pane mumwe munhu ari chakutaura. Iyo yekufira vanhu ndoimwe inofira vanhu nekuda kukombitana ningi. Imwe meya iri muningirikini mudzimba umu unoda kukombita nekuti vepa next door. Vamwe venyu hamutogutsikane nevarume venyu ndosaka vamwe muchigara muchirohwa. Murume wepa next door anotengera mukadzi wake benzi unenge uchiexpecta benzi yo murume wako asina kana ningirikini inonzi dansani chayanenge asina. Hanzi naGeorge chimbomira zvekutaurisa. Ndataurisei naiwe George. Ndataurisei zvangu. I'm just here to teach and have fun. Kasi wabatikana nezvandiri kutaura. Mira zvako ndikubloke George. Because handisi kutomboziva zvauri kuti hanzi ndiri kutaurisa. Because I'm here to be teaching and having fun. Ibva hako George usandioni. Kana ndiri kutaurisa. Vako ndakubvisa wena andifarire kuti unetsekane nekuona face yangu. Unokwira BP hanzi amaive panext vatengirwa motikari yakarepiwa mumaningirikiri mumabaroom. Unoda motikari yakarepiwa mubaroom murume muchigara mu1 room aneiwana kupe mari yekurepa motikari mubaroom. Competition. Vamwe venyu makazadza vhudzi retu kutaurai unenge uchitenga rema 200
mumba mako chemuproperty wekuti vanhu vakasvika. Do you know kuti rimwe vhudzi unogona kutenga faucet yesofa couch iro vhudzi irori. Couch chairo kutenga kuisa mumba iri vhudzi. Mumwe munhu anenge ane vhudzi rori achigara parukukwe. Ugoshaya kuziva kuti zviri kumbofamba sei. Nekuti mai vepa next door vane vhudzi ravo ravanorembedza. Saka ndidai rangu. Vamwe chaivo mumaraini mumasendiraini edu hadi kupfurwa nechinhu. Kubva kuna anotengesa cobra. Cobra uyai. Fishi uyai. Mapote munhu wese apfura iwo ndio wazoita mari serei. Kungoda zvinhu ngoda ngonzi kusada kusarira zvimwe ngazvikupfure. Zvimwe ngazvikupfure kukupfura. Apa ndichingokurakidza kupfekwa kunoitwa wig. Handina kuya ndakakupfekera wig ndiruma indofarira shoti ya but vhudzi ndinaro. Vhudzi ndinaro pano nekoko because stage yacho yakachikoye kuti ndakuri afford. But ndenda mboono kuti mumba mangu makamira sei ende ukapinda mamanguona aushori. Nenyaya yekuti wakombeiwa, indinokombeiwa. Indinokombeiwa namwana ndotoziva kuti pariu life chaipo vandinokombeiwa nawe inini. Ndotoziva kuti pariu life hapana zviripo. But niyo tunenge wapiwa pressure, usapressurize kuda kutevera ningi. Ita zvinhu zvako nepesi yako. You understand? Usamhanyiswe pesi nemunhu yekuda kuita funga kuti alright. Brazilian yakanaka ndoida keeping up appearance but wono mumba hamuna kana sofa kana sturu. Chirega nditengewo sturu ndiise mumba. Ndozoteverawo Brazilian. Isu kare taisatombomapfeka maBrazilian. Mamwe tinotomaonawo through marketing. Mamwe vanhuwo vanotengesa mavhudzi avo tongozadzirwa. Mamwewo taakutengawo bhozi we can now afford. But taitova nenguva yekuti asinga afford. Inini pandakasiyana nehusband yangu ndaive neproperty ndikatengesa ndikatenga kugara mu1 room from scratch. But ndaitenga zvinhu zvangu mbijana. Dari kwawo nezvimwe mukadzi wemunhu mumba. Ende shuwa baba vepa next apo unenge uchiudza murume wako nyaya yacho nhau dzacho dzaunenge wafambira kusenseni. Murume abva kubasa akaneta arida kutogezeswawo aitiwe sei achidiwa. Inongosvika nonzi ende zvavo vana mwari wavo. Murume kudoti chia mai chipo. Murume wavaitira surprise birthday. Iwe ukatengerwa kakeke muromo munhu unoitwa surprise birthday rei. Imi musati makuafoda surprise birthday. Unoda kusurprise wachi. Aitirwa surprise. Agovharwa maziso. Iwo wautira kuvharwa maziso ko kana asati akukwanisa kukuvhara maziso. Surprise amba achikandirwa. Kumana nyaya yekukwikwidzana mudzimba iyi. Hanzi china tinashe ndakubloka dia. Unotaura izvozvo zvokuko unoenda kunze uku. Nhasi handisi kumboita zvekutukana ndiripo pakutandira neshamwari dzangu dzepano. Gutsikana nezvauri nezvauinazvo. Nezvaunoafoda panguva yo time ichasvika. Ende chimwe chinhu kuseva kwakanaka asikana. Do you know kuti murume dzimwe netumari twavanotipa tumari twatinopiwa nevarume twatinopiwa usangomhanyirire. Murume anogona kukupa kana kuti kune vakadzi vanotopiwa mari kape weekly nemurume kuti shandisa. Wiki rinoswera kupera iyo yapera mangwana apiwa mari iyo ine yapera. Aunganidza kavhudzi kawigi atora chakati aisa. Kubudgeta chaiko uchisevera kutswinyirira mari so uchiseverera so kuchida kumbozvipa kana kuti 2 months dzekuseverera mari. Ndoda kutenga kana 2 plate stove kana usati wakutomboafoda 4 plate. Do you know kuti
unotoswera waita chinhu chako chakanaka. Asi ukangopiwa mari, wakangopiwa mari, time inosvika, but inoda munhu ane wisdom, because inogona kusasvika. Nezvikwereti zvine zvakata murwi kudai so. Mukore uno unotambuka marounds. Isusu tinotamba marounds, ndainzwa ndichimbotaurwa pamafacebook apa. Marounds chaiyo, it's a way of saving money. Marounds aya atinoita aya. Marounds aya anzi china courage rega ndikubloke. Good. Courage ndakublock. Marounds again is a way of saving money. Bvunzai vanhu vanotamba marounds. Marounds ane discipline nekuti unozoti every month ndine munhu anofanira kukandira. Unogara uri disciplined kudai so. Kupinda mumarounds ako ekuti auno afforda kuti ndapinda kana ema 20. Do you know kune marounds kana ema $20 chaiyo? Kune marounds ema $100. Ita zvaunokwanisa, kwete kupinda unomba chipinda muround re 500 iye murume achitambira 200. Une uchiti 500 yacho uchaiwanei? Marounds chaiwo atinoti atotamba isusu ana maititi. Ini ndirakudzwa kuti pamonth ndotamba marounds zvekuti dzimwe nguva so unoti amaiwa zviri kumbofamba sei? Uko ndichiwana mari, uko ndichiisawo, uko ndichiwana mari. Anokudzisa discipline. Kuungana so vakadzi vane isusu vanofunga vane 5 common sense kuti guys ngatiitei marounds tibatsirane. Muunganidza mari yenyu kana a group of 10 like zvatoita isusu ma group of 10 iko nezvemusuwa 1 December tichivhura mamwe marounds. 1 December yeyu takaungana tichivhura imwe group remarounds because pane mamwe marounds akatopera vanhu vakakandirana mari dzavo. Saka takuvhura manyowani. Anokubatsira kuseva. Waseva ukabata mari yako yemarounds, whether uda kuita business or une mudziyo wako ngochida kutenga mombe, watotenga waisamba, wakushandira vamwe. You understand? Mukadzi rongeka kurongeka mukadzi rongeka vakadzi tisu pfungwa dzevarume. Do you know kuti varume hobo vanonyatsofunga chaizvo? Tinoti vakadzi tisu pfungwa dzevarume, varume vambozvifunge kana zveproperty yemudzimba. Varume vashoma vanofunga kuti baby toda kuti tenge makauchi, ndiwo unotoziva zvinodiwa, ndiwo unotoziva kala yemumba, ndiwo unotoziva kuti mumba mangu ndinoda red and white or silver and black or burgundy and chakuti. Nekuti varume they don't have that time yekusoro kuti anze mumba ngamumeche. Chanongoda kusvika mumba nekugeza mboo makachena, iwe uchitoka pfungwa yemumba yemurume. Vamwe varume vanongoziva kushanda achitambira mari yachikupa, but you waste that money nezvinhu zvisina nebasa rese. Hanzi natapiwa murandakadzi unogutsikana neyakadii. Aizi nyaya yakadini tapiwa. Inyaya yekugona kuishandisa. Zvekuti yakadini hazvishande zvori kundibvunza. Hazvirevi kuti kuita hombe ndokugona kuishandisa kana kuti kuita diki ndokutadza kuishandisa. Inogona kutoita diki but ichishanda kamwe kamushandiro kekuti unogona kutoti yogona kuita hombe igokurwadza zvekuti haukwanise kana kuita ningirikini. Saka hazvinei zvauri kutaura zvekuti hanzi moda yakadii, inongoda inoita. Nhasi ndataurisa singaite because I had all the time. But I am sure mabata zvandiri kutaura izvi. Vari kuenda kuSouth Africa, vari kuSouth Africa, ndakudzai kuti madzibaba vanowanika kubva musi wa28 kusvika musi wa30. Vanenge vari pahotel yandataura. Namba ndanyora. Handitika. Hanzi na Lilian. Lilian rega ndokubloka because unaunzwisa zvandanga ndichitaura. Ndakubloka Lilian because uri kuda kundiudzira zvandisina kutaura. Unoda kuisa mazwi mukanwa mangu. Handizvidi izvozvo.
Saka I think ikonasi ndombogumira pano. Ndaneta guys. Ndingasaite all night. Plus ndoda kwenda karaoke. Tonight is karaoke night. I want to go and enjoy myself. And also I need to call Oga. I know kuti Oga anga achifona pa BP nenda mgwetsi. Inini munhu wangu ukanonoka kumfonera ka BP inobvanzi what is going on? What is going on? Saka regadza ndichipedza nemi boss ndakata Oga. Ndakata Oga, I love you. Let's do this again next week. Let's talk real life issues. Reality. Anditika reality. Next week yatinouya panapa. Ndichati mopota ndichaita call line yamunofona tichitaura mitauro mafungirei. Nasi chete kuti handina phone. Mungadai matombofona tichicontribute zvatinongoita paMbutu station. But I hope pane zvandataura pano zvamabata. I hope hapana wandataura zvisizvo. I hope next week it says let's do this again next week. Apa regedza inimbokata phone nimboita zvaoga. Imi mune vanhu venyu ikoko rega nimboita zvemunhu wangu. Anditika because munhu wangu ukangoramba uchanonoka kudaira udai so unobva watanga kunzi why are you cutting my calls? Why are you cutting my calls? Because Oga hazvizivi zvekuti ndinomboti live ndombodini. Haazi munhu wesocial media anenge akutokuya kuti ndiri kukatwa. So I love you so much guys. God bless you. Remember to pray at the end of the day. Pray for your partner. Pray for your boyfriend. Pray for your husband. Pray for your marriage. Pray for your business. Pray for your house. Pray for your children. If you are single, pray for the children God gave you. Your work. Ana tapiwa ways Oga. Oga sha. Oga ari ku South Africa. And anzi na Tulani show urikuita show off. Na imi ndikuita show off. Tulani bye. Ndakubloka enda unotaura uko. Hanzi na uyutapiwa meno zvakutobvunza tapiwa I think uri kuapply wakublockwa zvako. Don't worry me ndikublock as soon as ndapedza kuti bye bye munhu wese. Hanzi na DT I am not real. Bye DT, I don't know what you are saying. I just blocked you. Pray for your house, for your business, pray even for your friends. Tinowanzowira muma friends asiriwo. Ndine munyama nema friends. Ini ndotamba nevanhu vandakatamba nawo mulife mangu list yacho. I think ndakatamba nevaroyi vega vega. Vashoma vanhu vandakatamba nawo vanhu vandakakura nawo up to now vachineni mulife yangu vachirimo. But ndine type dzevaroyi dzandakambotamba nadzo dzakangoyo dzichipfura. Pray kuti Mwari ndirakidzei munhu andotamba naye kuti munhu kwaere. Munhu iyi anditika pray for all that. Mwari anokurakidza nzira. Mwari anokurakidza ukavatungamidza. Vanokurakidza chaiwo munhu wauri kutamba naye kuti anoita kana kuti aite. Vanokurakidza basa rako kuti rinobudirira kana kuti haribudiriri. Pray for your partner. Achibuda kunze uku kune magoritoto. Mwari ndikunamatira murume uyu. Baba ava vanoda kufamba vachimisa. Mwari ndiri kunamatira mweya wekungomisa. Mweya wekumisa pese pese. Baba vangavadzikame mukati metrauzi ravo ngaridzikame. Mwari anodzikamisa trauzi iroro. Vanhu vanofunga kuti ndinenge ndichiseka nditaura kuti ndamatira murume wako. Mwari anodzikamisa kuti Mwari baba vamakandipa havana kudzikama. Trauzi ravo rinofamba richisimuka. Nepari risingafaniri kusimuka. Dzikamisai trauzi. Mwari vanodzikamisa mufunge. Mweya weruchiva baba murume wangu kwaenda uko. Vamwe vane varume vanodhiraivha matraki pano nekwamutokoko. Anoti akabva pano apa kusvika hanzi nabekezela maititi how come I am seeing a flat tummy protruding there because I'm sitting shena iwe. Saka kana ukagara uzuti unogona kudai soita ungeoneka dumbu. Ndakagara zvena iwe unoda kuti ndibva ndatotaka dumbu rangu nekuti hanzi iwe unoda kuona flat tummy resejari. Chimbomira izvo zvati kutaura zvesejari pano tiri kutaura zvevarume nevakadzi. Handiti ngatinamatirei dzimba idzi. Namatirai dzimba dzenyu. Kana mukomana acho anonamatira. Mwari handisi kuda mushurugwi. Ndaneta nekushurugwa. Varume vanongouya kwandiri because vane zvavari kuda ngavabve nezita raJesu. Ngapamboyo munhu ogara.
Mwari anokupa. Ndaramba mushurugwi Mwari handichade zvemashurugwi zvekushurugwa. Vamwe vakadzi manzwa nekushurugwa kunzoko. Wakamboona kuti vakadzi vobo vane tumari vazhinji vacho vane zvinhu ndo vanoshurugwa zvisingaite. Vanongwana murume ari kungoda tumari itoto. Anongoya achida tumari atopedza newe. Apa unobva waperera vakadzi kana vada munhu vakadzi sanike vane mari ava anotengerwa kubva kuiPhone kubva kunduwe. Maine ava vari kushandiswa chimbonamata kuti Mwari aiwa ndipewo murume asingangondishurugi. Maibata ndakuenda mirai ndimbonofonera oga ndanet. We chat next week. Andika musare bo. Love you. God bless you. Bye.